So Japreza announced that he'll be performing Namalot but under one condition. Let me just read condition yacho kuti yakamira sei. Ana Japreza mfana wangu ane one word rakapromisa kuti haasi kutaura ku HICC. See you on the 29th at HICC Malot. Manje Malot wacho is not Malot without that word. Panotoda lawyer chaiye anotosaina because verbal agreement on its own is not enough. Anototi atuke DJ Ino. Show yake yese inotofana utonzi patonzi Malot pako DJ Ino. So I don't know if she's going to control herself nenyaya yekunzi invite kwana mukoma Japreza. Iye Japreza uchakato believe kuti Malot will not say that word because that word runs in your mouth like no one's business. Akasatoritaura hasi Malot. Malot wachari kuti kana Mwari vatendera. Thank you mukoma wangu for this opportunity. This is a milestone in my music career. All my fans and supporters come through ku HICC. Malongende is a movement. I feel like this is a great opportunity for them and they should not mess it up. Mazwana anenge vari kudedzwa fani kuzvinhu zveZANU-PF and ukangodzimara wangopinda kuZANU-PF unenge wapindako. Mai manje tinonge takutovaona vakunzi go and see Victor. Vakangobehave chete vanoenda kunoona Victor. Kwavakutonotambira uko kwamurefu uko ndo chaiko chaiko kunobva zvinhu zvakawanda. Opportunities anobva ikoko, mari dzinobva ikoko. This year alone, aiwa vashanda vanava. 2 hits in a year. Vanhu vekuti tasingatombozoti vari kuimba nezvei, vari kuita nezvei. Taingoziva kuti tabudisa song but masongs avanga asingatrend. It's only now that we are actually seeing them trending. Fadza Madzimai was trending and is still trending. And isati atombopedza kutrenda, vaisa hovo popo. Inonzi chiko, ameno, I don't know. But anyway, it's a nice song again. Another hit. Havasi kumira. Iyo nhumbu yaMalot yanga isingazorore. Yaitoda kutoshanda ndopakabva pabuda zvese izvozvizvi. And haasi kumira. After birth, hanzi ari kuita kunge vakadzi vanonyepa kana vachitaura kuti ndiri muzvere after giving birth. Because iye haasi kumbomira, haasi kumbozviona kuti muzvere achangobva kuzvara. She is performing, she's going to gigs every now and then. I don't know what you guys think, but I don't think this is actually an agreement that Malot can stick to. And then someone actually said, Japreza, you are now associated with people of bipolar behavior. I knew it. You would stoop so low to invite vulgarism inside your career. Justify yourself. No, sorry. Angalibodi chiko murefu. I don't know what and a lot of people didn't see this coming. Kuti Japreza we actually share stage nana Malot. I think kuti vanhu vakawanda vari kungoti weduwe atisatamboona zvakadai so because ana Malot kwavo kujecha vanhu vanenge vachingovaita vanhu vekujecha but now they are now rubbing shoulders with the big guys, big people because of my songs avo ari pahit and zvinoita kuti vanhu vato vade more. This is a great opportunity for them because like mashows avaita yes but they've never shared with big people. They were doing my shows but not Nana Japreza. Malot ari kufara singatomboite. She has expressed that she is actually happy with what is happening. Hanzi tinokudza kuti Malongende is a movement. This is a huge milestone in their music career. Hanzi amunyatsovatembe pavanenge vachitaura kuti this movement iri kuenda kupi. Saka regai tione zvedu kuti zvichaperera kupi. But anyway, I just hope they are not going to disappoint Japreza in the next, I don't know, 29th watch here Vasco disappointed Japreza. And also this is just their first opportunity. There are more opportunities that might come. So wakaita mess it up up. I don't know what you guys think, but anyway, let me know in the comment section what are your thoughts.